Pamusoro eDzimbabwe, ndauya nenhau yekuwaka nekudzidzisana mukufamba tiziwane makwara anoita kuti tikwanise kuwaka nhaka ichave yamangwana. Chikamu chedu chinotanga mumwedzi uno wandira, chero tatopinda kukadzi asi nezuro haazi nhasi, ngatitange tatonhodza pasi. And if you do not understand what I am saying, it's going to be a long year, so better get your head in, for languages is what I'll be adding, a means to show our culture and various talents. The name is Chengeta Rufaro Mayowe, so you better take note, as this year I'll be showing you exactly why I am the GOAT. No need to compete. I purposely missed that boat. Tichatandara tichiremekedza mwedzi, moziwa mafambiro epasi nemashoko achabva kune murozhi mamoyo wekubhikita, saka garai pasi. Ndira anoratidza kuchenjera kwewashoma wasingacheuke kana kudonha. Dai tadzidza tikazvigona pamwe rimwe gore taifambawo zviri nyore. Ndira mwedzi isingashoreke nekuti mvura yachenesa gwara, saka ngaritange haro gore. Tosangana muna kukadzi. Ndatenda.